Chifai zvinhu zvakadzvanya sha. Baba pamwe kubva zvaenda kusauro. Asi kana mutumira kana chikafu. Taura kwandiri kuita izvizvi. Poriji remwana rakapera mapamba uchisimba. Aisi mubebe nchikudza kuti tisiyana nemupesi wako yanogonango kumitisa kubva kutiza. Manjichiona manje. Iye akabva abaya mhira iye ukabva wasara mhira. Zvawanikwa sha. It's not like atova nenguva ariko. Mebha asati awana basa. Iyo, iye angatombori nepekusvikira zvake. I'm going to go to the house. Obvious. Mari zvinge zvinake. Unoona kuti iwe kana ukati ukuwacha dish rehembe. $5. Wobva wazotiwo kana kuti mablankets. $25. Unongozara zvino. Zvinenge zvinobuda. Tomboona. Tangira ipapo watsvaga vanhu vacho. Ore tisaka posa endrega ndinoti ndozvifambisa sei kuti ndigozokwanisa kuti ndigozokwanisa kubhalansa bhalansa matirafu. Tisu. Ndinoisa maposta iwayo ndaya. Tisu toita zvidi zvokuwacha chichi. Actually ndega ndakatsvaka kawashimishi padhini. Saka imi kana kuri kuti mimi mune hembe dzenyu dzamuri kuda kuwachira ka. Sezvamadhuta zvichikudofona kwamadhuta matogona. Saka isu regai ndaisowo. Chiregai ndichiuya papi ndichiuya padhini ndizokolekta order yenyu. Aiwa kamdara, we collect door to door, niku deliver door to door. Ora itiri bom dara. Aiwa masibisa, aiwa, chinpeshe house number. Madi unda. Apo. Ah, bana bazi madi. I'm going to go to the house. Obviously, I'm going to buy it. I'm going to buy it. I'm going to buy it.
asine sezo matora rimungu aina anditika wanomugona che pamanga mati kuwacha kuwacha koga mari papa tatati atungoti mari mari kuwacha 6 and 6 6 papo aina futa yatungodai usha I'm going to get a perfume. I'm going to go to the house. How far?
Nazi. Panic at trousers and I go on a car. He invited a watcher customer of Malu in City and Rubona. Some man didn't get truck at trousers, the car could do for the training of Putaka plus a shit and a figure. So it's not with a mage. I'm the customer of the Queraman. Ah, my head's fig. But what don't you worry? I hope I got you in our quarters. Ah, my. The Ninirad. Okay, 10. But you, so also what of a dream? Zero number and others. What a dribble. Things that you have was the Pagasha, pin them around, look at it and pin them around. Ah, we box of feet were cutting dead that way. Ah, sir, I had a few doing him to him. What has come up? Shall I go shucks us on go back with it? Ah, my butter and butter. It's okay, you know, food. Ah, you, Mammy Nanga, we have a long last year, but get our way to push at this hour. Because not 10 o'clock, can I go garamuna? Put us away to church and do me trash. Yes, I could answer away to ding dee. Ah, a man. Then it's too good, Maronzi, the man. Could you get to Congo Varico? Get to go to the Varico? Ah, a man. Then she is around. Isn't Jango with them tea? Ah, so tea, man. What's it be this? Jesus. Jay! You wait again. God have mercy upon us. Bebebo! Hey! Let's go. In me, I know. So far, I know. It's a piece so far. Trungo da Utiga. Mungo no subscribe. Gana mapeza subscribe.